Hello? Hi. Sei. Hapana basa. Mati. Nazana wachinombotara neni chichi kana mbofona kana chichi. Sei kumba. I could write something, but it's good both of us. Oh, I didn't write wrong. Stop fooling me under the sun. Oh, I don't know, please call ya Koshama. Don't say no, please call ya Mara. Chichi witiga. I so much for young people with some. Chimaji. I knew that you about my son. I got into Mozambique. Nikaenda kama nanuti yanaonyesha kama pesa na unampatia. Then after that month, au kuimba kwangu mpesa. Hata sio sisi. Sisi kasema asante. Asijidura ile. Si, asambara na Pindile. Asema kai ano he's very broke. Expect child. Asema ulo atombo msikiri kana kumara kana utafika. Asema sana yetu machura. Auya kumba kwangu anaona tundikira zvakanaka takanga ari breakfast bekoni yedu auya ataka tulipo zuwa rese kumba tatarega kuenda kubasa zairoro auya kumba kwangu ndamugadzira breakfast ndikati ndinogadzira ndinotogeza nchisa pesinibesini munhu yakavuya mubathroom kwakunatsondirabha bhek yangu chakatera kuti obviously then after that manje auya musokera tagara kamapebedroom achinosorabha my bag achisa lotion ndofunga kuti pamwe munhu achandipata oral how it is, taura zvako tapiwa start yedu tafunga kuti akundipa start sese today chikamwari kurumidza pane kwanoda kumhanyira uya tisinopedza chaizvo yasesisine yapane munhu iwa vanokusteta kazvawaida iwa vanodeclare kaiwa hamuna kudeclare pabhodha because the only way amungazosembera passport yenyika nematodeclare pabhodha temba chimbonzwa kana ipapo ndakaitaka tisati nadeclare ndafungoti pamwe munhu achete nombotsanzi semurume achakuradza direction yaada kuenda nayo andati apapa ndikuna kupiwa marara kana todeclare zvinhu zvandikuda ndoda full course meal yangu achitotanga nestart unatsondibata zviri bho kunatsonaanzvananzva kukesewana tisati tamboita zvimwe zvese andandidi zvezvinaro serious so chii chakazoitika ndakatazvisinoita chitambooneni tinatsonyorovera zvakanakanaka munhu angagona haagone zvakwere tondibata achitondibata undikwenga undibata zvinorwadza zvamwari ndadaidzera kuti jambo yedu tingoenda mberi kasenge ri masaji kwani anombogona maoko acho matanda zva this is a big issue. Sorry. Saka manje apo auya manje ndakaivoga ndasimuradza chaizvo sezvo umwe uchida munhu kuti aramba achidzoka ka enda pamusoro pake marketing ndifuna kumukisa mune and stuff munhu akati kana hazichatogona let's just do it now. But you know what, handisana nanombonzwa anything. You know how ladies are, they take time kuti vanatsoita bobo chimbonipawo inini kundifadza andifazi ndikukufaza I'm trying to fight you but you're not getting anything back, you know what I mean? Kuita selfish kwakadaro samakabva manyima here manje zvikapera zvakadaro ndakavapa ndagara katikati 1 2 3 ndiri pamusoro pane ndinatundisira chikaba 360 chaiyo ndiri pamusoro payo ndichienda mudenga muchidzika satambopedza kana makasi atimbokaunti 10 strokes munhu angatowesa what the fuck akatotunda atanzi ndatopedza kana ndiwo zvinotyisa zvakana kana ndiwewo apa ina hapana chandatomboonza regai muchemesho kana hapana kana ndinomudziko saka denda ziyangu ndamirira murume wangu ndakarwadziwa zvakatomboita ndakarwadziwa rume shuwa vanofana kuconsider kubatsirawo mukadzi kuzorume pamwe angasinganyatsonzwisisa zvinoda vakadzi avo but munhu asiyeta kuti ndikuda zvakati
Kudeclare kwakakosha kasi. Ukambodzidzirwe usina kudeclare anything. Ndatodeclare kuti ndida chakati zvakadai zvandinotsoda inini because vanhu vanoda zvakasiyana but ndataura zvandoda munhu haandipe zvinhu. Zvakaomasikana. Anyway, thanks a lot. Ndichienda zvangu ini. Unamo mafezi here. Mafezi anotozotaura tozokutumira muina. Kana shamwari yangu paFacebook akatumira maphotos ameno afunga ndiri ngochani patakabatana. Ndinoita chaizvo kuti zvandakaitwa mashure andakaitirwa. Pane mumwe mutete so murefu. Hayi anogona kukudhindana. Inbox. Yeah, alright. Ndokubata sharp. Alright.